Mune chimwe zvechiitiko chatasangana nacho mumusha weEpworth. Mwanasikana akawanikwa achibatwa chibharo. Regerai tinzwe zvizere kune mwanasikana. Gwera 2022 muna May ndakakwirawo mota pana Rizende. Manga mune varume 2 nevakadzi 2 ndichitoenda kuEpworth. Tasvika pana Glenara road yakabva yachinja. Ndikamudzoti kuenda nekupi vandara kurambidzwa kutaura ndobva ndikanzi endibegi begi nomwe mukadzi ndikamutambidza endibegi yei ndobva taenda tadarika tadarika kuEn Richards ndopakamira mota mirume road mumwe wemurume anga ari momo ndiye akabva ndireba. Okay tete, tanzwa chiitiko ichi chinosuwisa zvikoro. Saka after chiitiko chaitika ichi imi makazoita sei? Ndakabva ndasiyiwa pandikasiyiwa parodhi ipapo ndikatakurwa nemwe murume nemukadzi vakanondisiya kupolisi yavakandisiya, but kubriside kwachona kuri kunzi hakusiriko kwandakaenda, but ndakatakurwa nemoto yepolisi yakanondisiya kunengere kunew Cranbourne. Okay, saka imimi pamakaenda kupolisi ukoko muchinoripota kesi muchinoripota zvanga zvaitika, makazodzokera here kuti munonzwa kuti vari kufambisa nyaya idzi sei? Ndakanzikana wana munhu wako unoita sei unouya, but kabe pakachona pandikazowana munhu anga ndisisina. Okay, so tete, tiri kuona kuti after makore ma 2022 and then ikonosvika muna 2024, saka imimi chiitiko ichaitika maona kuti hapana matanho atorwa nemapurisa, mama kumba makanga mavaudza here? Mama ndandisina kutombovaudza kozi ndaitya kutaura izvozvo, nekuti nini mumashure umu ndine munhu andakambogara naye, handina shuwa kuti ndiye muridzi, ini ndiutodawo chokwadi kubva kune vanhu vachandibatsirawo, nekuti ndikuda chokwadi kuzoti mwana ndiwani. Okay tete, pamuri kutapa mune munhu wamaifambidzana naye uye munhu maigara mese here? Taigara tese pataime yachina ndopanga taseparate ipapo. Okay, saka imimi makazoziva kuti mani pamuviri matosiyana nemunhu uyu makutogara kuomba kuna namama? Nhumbu takatozoziyaiya kuma 6 months nditori kuumba kwedu. Ohei, saka mama vakangofunga kuti pamwe nhumbu ndiye munhu wamaigara naye noti kuti uyo akakubatai chibharo? Ndozvavaiziva izvozvo. Okay, saka imimi pamakasangana nemunhu uyu akakubatai chibharo muna 2022 mukizosangana naye iko zvine zvi 2024 makaita sei? Ndopandikaenda kumatapi polisi ndikanoripota munhu akaya chitorwa. Okay, saka imi maripota kumahatapi polisi, pane here zvati zvaitika maererano nekuti imi muwanike muchiwana justice? Takaenda kukoti. Kukoti kwachona ndoko kanobudira munhu, nenyaya yekuti inini handina kukwanisa kunge ndichienda kukliniki kunotorwa zvinhu zvandakanzi nditorwe zvacho. Waiti zvinhu zvamakamanzi mutorwe zvanga zviri zvei? Ndakananzi ndinonotestwa nezvimwe zvandakanzi ndinotariswa kukliniki kuti hapana zvakaitika here. Okay, saka imi apa hamuna kuenda kukliniki? Ndatobva nhasi ndichibva ndazonosiya mapepa kubriside pamindfone randokwanga ndiri. Okay tete, so saka imimi apa apa zvamungadawo kubetserwa kana kuti zvamungafungawo kuti zvingaitwa kuti mimuwanikwe muchinzi mahawana justice renyu, kana kuti zvamuri kudawo kuti zviitike chii? Inini chandiri kuda kuti chekutanga ndoda madna kuti ndizive kuti mwana ndewani. Chechitu, munhu anofanira kugara mujeri. Okay tete, saka mama zvanyai makazenge mavaudza kuti mama ini ndakabatwa zvepano 2022? Vakuzviziva. Okay, saka mama vari kuzvitambira sei pakuti imimi makanze makawanuka oraitirekize ndikudzosere mashure zvekare, imimi tete pamakawanikwa muchibatwa chebharo nemhaka yemusina kuudza musina kutaura komba kuti muudze mai kwezi mwanasikana, tinozoti mwanamusikana wega wega, inti chinoitika kwaaenda seanowanikwa achiudza mai vake, kweimimi sei musina kutaura chiitiko chakaitika ichi? Ndaitya, but kuvaudza kuti ndine zvandakasangana nazvo ndakavaudza, but zvekuti ndakabatwa ndokwanisa kuvaudza.
Okay, saka iko zvinezvi mama pamaka alright. Saka mamachi magazwa udza kuti mama ini ndakabatwa chebharo after masangana nemunhu akabata chebharo gore rino here kana kuti makange mavaudza. Vakatozoziya gore rino here. Okay, saka mama vakanyamamanyai vakaitambira sei iko zvinezvi vachibata muzukuru vasiri shuwa kuti muzukuru uyo muzukuru mwana wemunhu wamakambogarisana naye kana kuti wemunhu akakubatai chibharo. Yeah, vakazvitambira zvavo. Ei tete, regedzai ndikudzosere masure. Ndikuda kuti munyatsotsanangudza kuti dei rekwezi mangu kuti makangokwira mota. Mukanzi tipe end bag chet saka munyatsokutsanangura kuti tinzwisiseka kuti imi ipapa makabva matoona kuti uyu munhu uyu ndiyandibata chibhare rezvekuti after 2 good years makakwanisa kumunungidzira kuti uyu ndiye munhu akandibata chibhare pandakamuona ndanga ndine fungidziro but ndine zvandakaona patime yakandirepa anga nemavanganga nawo paside padumba apa patikaenda kunhingireni kumatapi police akatariswa kuonekwa anawo. Okay tete, but mungakwanisawo here kuti tsanangurira zvekare kuti zvakanyatsofamba sei. Ini ndakatakurwa nemota panaresiende ndini ndakaita second from last kukwira mumota mangandiri ini ndina ndirimwe mukadzi wechi3 ndakagara pakati pana Glenara ndopandikatanga kuona kuchinja kwezvinhu kuti vanhu ava vari vese plus futi matsotsi. Okay, so imimi munhu uyu makazomuwana kupi kuti gore murineri makazosangana naye kupi? Ndakasangana naye kumbare mushure mekunge ndawana basa kumbare ndopandakasangana nemunhu iye achitotengesawo paaitengesa. Okay, saka imimi pamakamuona murume uyu makakwanisa here kuti like kuti imimi makabva mamuudza here kana kumubvunza kuti kana kuti muti imimi ndimi baba imimi ndimi makandikanganisa upenyu hwangu mugore ra2022? Handina kukwanisa kudaro but handikakwanisa kuenda kupolisi. Patikaenda kupolisi ndakanzi madna anoda 150 but iye 150 achona akanzi anenge achibuda patv. Inini situation yandakusangana naye nekuda handikwanisi kunge ndichibuda patv nekuti ndozotadza kugarisana nevamwe musociety. Okay tete, mataura nyaya yekuti kumadini kukanzi kurudwa 150 and imimi muri kuti mari yachona hamukwanisi kuiwana, imimi ko zvinezvi munoenda kubasa here? Ya, kubasa ndiri kuenda but mari yachona handinga mbokwanisi kuiwana iyoyo yakatowanda zvisingaiti nemari yandinotambira. Okay, saka imimi chii chimwe futi chamuri kuda futi kuti muwanikwe zvinzi madna awanikwe achiitika? Ndikutokumbirawo kana kuine vanokwanisa kundibatsira vandibatsire kumadna ada kuitwaya then vachindibatsira ndisakwanisawo kubuda kunge ndichibuda pamatv. Tinotenda nekuwanikwa muchiteerera chitwe ichi chinosvisa zvikuru kudaiwo so ngatiwanikwe tichiripota makesi akadaiwo so kumapurisa nekuti zvinowanikwa zvichikanganisa uyo anenge abatwa chibharo. Kune avo vangawanikwe vachida kubetsera tete ava munowanikwa munokwanisa kufona panhamba dzedu dziri kubuda pascreen. Zita rangu ndinoitwa Thokozile Mawere. Nichitaurira pa Pasha TV tiri ku Epworth.